Hello guys, hello people, hello and welcome back again paZimu Reality ITV. Sarangu kuberekwa ndi DJ Sparks, tiri panapa patinoyana nyaya dzakasiyana-siyana pa chivhitivhiti. Nyaya tiri panapa ndofuna muri kuona background yangu iyo ndi ya Prophet T-Fred wakabata shamu. Anza wamwe adaita chirowa munomu. Pana pangu pacho ponena zona ndozvishoka uyu munhu ada shamu. Apana chimwe chari kuda, chiprofita hachisiso chari kuda. Deliverance isi yari kuda, akuda shamu chaichaiyo. Bozi shamuka inozorodza pamwe pacho so. Sandine video yana ndikuratidze guys murione, asi kana uchinge uri panapo sina subscribe, please do subscribe so that anytime patinowana zvinhu zvinyowani unowana notification inosvika kwaunenge uri kokoko. Uyezve kana uchinge uchitoona uri pa Facebook usina ku follow page redu kanzi DJ Sparks ZW, please follow us on that page. Then chimwe chinhu chiri important, sandaenda zvangu kana sandatanga kutaura nyaya yangu ndifuna muri kuona pump installation, bore and drilling pakufamba pasapa. Ndine timu ndina mazvikokota panhaurwa iyi inonzi Absolute Wetlands, kuti huyai tikudrile mabore nemaprice ari reasonable. Apa takutora zvevanhu vane tried and tested, vanhu vanotrustika, vanoita basa namazvo. So for now, let's play a video racho timbunzo chicha nchitika kuchechi kwa Prophet T-Fred. Anyway, credit tukuipa kuna Prophet T-Fred. Ndo watu kupa credit with this video. Ndika Shami ndiye kushukwa prime. Konda ita sena Prophet. Magadi baba na mai. Magadi Prophet. Alright, baba Magadi. Magadi yenyu Prophet. Mamusire mwana baba. Ichokwadi Prophet mwana taifana kuya naye. Asi last panguwa yoti stakuya tikiti chiuya kuno kupinda murote. Abva atongotanga kupera simba zvokutadza kufamba. Bva tatotadza kuya naye. Zvaizonyanya kuita kuti mwana uyu dai auya ndakubatsira imese. Mama ari kuita sei mwana wenyu uyu? Prophet mwana uyu akaenda kuchikoro, akudzoka ndopakati anzi ndakatorwa nemota. Apikwa nemota ndopakaenda, aenda ndopakadzoka kuma 9 dzenguva 9 dzeusiku. Ndandatogumirwa kuti mwana ari kupi. Akauya akatota achiti anzi mama anzi tataenda kumvura. Ndopakati ndajoiniswa Satanism, saka ndakabva ndatogumirwa Prophet, saka maona ndasvika pano. Kana paine vari panapa vari kunetswa nemweya yemasatanist semudza maoko wakagara pasi, ndinoramba mweya inotarisa vana kuenda kuchikoro, vanodonha vari muzvikoro, vanotadza kudzidza zvakanaka. Mimwe mweya inovatageta nguva yemaexamination, ndinoiramba nezita raJesu. But ndiri kuoneswa kaina nemumwe musi wamakangoereka nemamushaya mumba make. Ichokwadi Prophet, wakanga uri musi weFriday. Ndobva ndapinda muspare mawo, ndobva ndabvunza vamwe vana kuti sisi wenyu waenda kupi. Wakati hatisi kuziva. Ndobva ndati regai ndisiye ndatsvaira paruwanzi ndione kuenda kumapurisa kwakuseni. Ndopa ndakati ndichitsvaira paruwanzi, ndopa ndakaona akarara kugomba remarara, akacheneruka. Ndopa ndakanzwa chimutauro chacho chaaitaura achingorotomoka. Handinombonzwisisa zvaaitaura zvacho, kana nanhasi zviri kutongondinetsa Prophet. alright. Wakomana ngati nhonga tsono. Mukuti zvakaitika muno muZimbabwe here? Zvakaitika muno Prophet. Chokwadi Prophet. Ndiani anogona notemera shamu? Waine shamu? Rikita madhimoni, rikiti. Ngati muone zvinhu zvida kuitika. Shamu yauya. Pakaipa. Nyaya dzemasatanist idzi dzovhiringidza naye. Wainaye. Ndafunga kuti lolo ndiye achaina unotema.
Muri kuona chii mudara? Prophet. Shami ndeyekushikwapura imi. Ko ndaita sei naye prophet? Because hamungatambuke zvakadhakwa kudaro imi. Prophet kuti Mina unzi kuda kuroverei. Right, mwana wenyu arikutaura zvezvemufirimu. Muno muZimbabwe kupikwa nemota. Woenda unojoiniswa satanism. Wodzoka wakatota kuma9 dzemani. Muno muZimbabwe. Ane musikanzwa mwana wenyu. Ndezvevakomana zvaaita hapana kana chinu. zviri kutondishamisa uprofeti nekudzikama kwakaita mwana asingafungudze zvimwe angasvika pakuita point yakanaka. Aiwaka anodaro nokuti zvinonzi mbudzi kudya mufenje ufa. Andiri kunzwa wada kutomoka boys. Oh yes. Unoona chi zvinhu izvi akazvitora. Oh yes. Wangochiziva kuti mudzimai wako uyu anonwawo here? Kwete handizvizivi kuti kunoshambisa weni profeti kana kutonzwawo zvakafanana neizvozvo izvi. Ndatoshamisika nazvo. Momuzashamisika. Now nyaya iri panapa ndeyekuti mirai panzvimbo 1 baba musaite hasha zvenyu ndedzegurwe. Nyaya iri panapa ndeyekuti mama ndiye makaticha mwana kunyepa imi. Bosi ndiri kuoneswa kana maenda kupati mukadzoka munochengetesa hwahwa musipe make. Saka mwana uyu zvekunyepa akazvidzidza pamuri. Ende ndiri kuoneswa in the Ene guys, ndofunga service guys, special Sunday kwa Prophet Tifred. I think guys tofana kuti timbobatike ikoko kwandika timbobatike ikoko. Ngatse kwatidze tofana kubatike ikoko muswa Sunday on 30 June andika. Kune special Sunday. This is a free promotion andikuiteng. Free promotion. Tofana kubatika ikoko guys. realm of the spirit. Pane nguva imimi baba yamaifonerwa muri kubasa. Monzi mama vari kurwara, voice rava harisi kunzwika, vane flu havasi kugona kutaura. Tumirai mari paEco Cash, mainyeperwa. Zvakaoma prophet. Zvakaoma. Imaiona unoparadzwa na prophet. Zvaitika ichokwadi ichocho prophet. Now what I'm seeing now, mwana uyu akadzidza zvinhu zvekunyepa, anoziva kuti mimi nakati ari kurwara munozvitenda. Rekai ndikupruvirei. Musi waakadzoka akatota achiita akanga aenda kuriko. Mamusinganzwa achinhuwa doro here? Ndakarinzwa prophet. Saka akati nderei? Akati hanzi ndo zvavanodirwa fodya nebute nedoro iroro vanenge vachidirwa vachigezwa nedoro nefodya. Kwa Prophet Tifred nofana mbokuenda nabono. Akadzidza kunyepa pana mama. Patungoti uyu anonyepa advanced. Zvakatraina. Oh yes. Now, chaita kuti mwana wenyu adonhe. Makuya kuno. Kutya kuti anonobatwa. Apa ndo pasina. Nai mama. Prophet. Kake chingani mwana wenyu achiedza kunyora form 4? Kake chipiri prophet, ndinotombozama kutsvaga mari asi hapana kana chinobuda.
ndikati mumaraini mamunogara nemukomana waasina kusangana naye nenda kunyepera ndo pamaiona paipai vana mai kudhara vana mai vaiti kana taakurara kana vana vasikana dhora voriri kunze vairara vatsvaira yadhi basa rekutsvaira yadhi raive rekutarisa kuseni kuti hapana here tsoka dzevakomana dzamboenda kunhanga uko mwana musikana can do anything kudhara ndo zvavaita zvino mazuva nemapevhas ako newhatsapp kuri kudhara waigona kunzi wakamuridzo wakanyumwa zvino iko zvinezvi hapana muridzo nekuti manhero amakanga muchimutsvaga ima achinzi hamo muspe pamakamuona akarara kugomba akatenga achikunzwai muchimutsvagai netukomana munhu onzi satanism hakuna satanism yakadaro Yes. saka makatomira ipapa muri kufanira kunogara pasi nemwana baba Notenda prophet. nokuti imi vana venyu munovada ndiri kuzviona Ichokwadi baba. chero nemi mama vana venyu munovada kai Ndinovada profeti. chiregedzai zvokunovabatisa tuhwawa muchitivigai kuspe ndokwavanodzidza ikoko hamugone kuzovarambidza kana vaakuzviita Ndibatsirewo profeti. chendai zvenyu munogara pasi mama asi makagara pasi endai muchizvitukawo kuti ndii ndakadzisa mwana kunyepo endai munogara saka ndizvo zviri kuitika kwaprofeti tifred uku ndo zviri kuitika izvozvi izvi amai vari kunze vakadzidzisa mwana chihule baba vanga vakuda kurohwa neshamu nekuti vakunzi vakazungaila stereki baba vari kunzi vakazungaila stereki vakazungaila stereki pane pamwe pasingadi deliverance panongoda shamu so anyway guys, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Tiri panapa patinokuigirai nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe, patinokuigirai zvakasiyana-siyana zvichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Kana chingeri first time yako usina kusubscribe, please do subscribe. Kana uchinge uchitoonera kuYouTube, kana uchinge uchitoonera kuFacebook, usina kufollowa page redu yakanzi DJ Sparks ZW, please gara wasiya follow ipapo, zvakakosha izvozvo. Imwe nhaurwa kana imwe nhau iri kukosha yatingade kuti taura nezvayo ndeAbsolute Wetlands. Vari kuti uyai tiite business, vanodrilla mabore, vanoita inonzi bore drilling and installation. Zvakawanda zvavanoita ndabore sighting, pump installation, solar pump installation, tank and tank stand installation, bore services, farm irrigation and garden irrigation. Zvese maservices avanoita. Namba dzavo ndo dziri pascreen apo dziri kufamba pazasapo. Munogona kuti muvabate moita mutactic wacho moshandidzana zvinhu zvakafamba zvakanaka. Otherwise for now imwe nyaya yada kuti nditaure futi sandaenda ndeyekuti kana pachinge painewo vana mabusiness avo vada kumaketa panapa paZimu Reality ITV vakasununguka kuti bata panamba dzedu. Namba dzangu ini dzinoti 0774 045235. We are open for business to everyone. Ari kuda kuita business nesu vanongoti bata panamba dzangu dzandataura idzi, asi namba dziri kubuda pazasapo hadzisi dzangu, inamba dzeAbsolute Wetlands. Saka musazopa confuse ipapapo, hapadi kuti paconfuse, kuti pagare pari straight like arrow. Namba dzangu ngendidzokodze zvakare dzinoti 0774 045235. Idzo namba dzaDJ Sparks idzodzo. Kuna vanoda kuzotaura naDJ Sparks, vanoda kuita business naDJ Sparks, vanogona nga vaine mabusinesses avo vada kumaketa panapa paZimu Reality ITV, vanogona nga vaida kutidaidzawo panyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika kuti no takaredza DJ Sparks, nyaya yedu inosvika kumhuri yeZimbabwe. We are open for that.
initiative kuti tiite dhiri. Maybe kuna mwana unenge akavharwa stand akavharwa chii asada kuti zvizikanwe zviende kumhuri yeZimbabwe vanongotibata futi because isusu tiripo pakungoita madeals akangosiyana siyana, tiripo pakungocreata content pakuripota zvinhu zvakasiyana siyana zvinenge vichiitika munyika yeZimbabwe. Saka musatye kutibata guys, munongotibata even panapa paFacebook uri kunangotisendera message ungoti DJ Sparks pane zvakadai zvikuitika, pane business angoda kuti market, then tongoonesana ma-terms and condition acho, tongoonesana ma-working terms and condition acho kuti tinowirana zvinhu zvakaita sei. Tine mashows akasiyana siyana tinoita panapa, pane Dare podcast inobuda pamwedzi pega pega. Saka every month you have to check out that podcast. Inenge chipisa, inenge ne top bloggers. I'm talking about Zigo, I'm talking about Angosend Kunda Ichitima, I'm talking about ma bloggers uchipanapa. Then tina Pops, DJ Pops from Power FM. I think I'm going to the podcast. Otherwise, for now, don't forget to follow Jesus Christ. Saishe nampone, sa upenyo wako, twaga Jesu, acha wanika. I am out.